Baba nas go to Matimune special message ku vatendweni. Yeah, special message tonight. Ndiye kuti you know zazwa sorry ndikaende bise ndikumre head e 3 piece ndakatengera na madondo ari ku Ukraine. Yeah, so special message ndiye kuti mukufamba kwatinongoita mazuva nezuva. Tinoramba tichidiscover new ways of doing things. Saka chishamiso chikuru chatinacho izvezvi ku ministry kwedu ndechekuti vanenge vachida kuporeswa dzimwe nguva atichana matire direct. Achana matire healing acho direct. Saka kana muchana matire direct maku. Ukauya uchida kuona matirwa nyaya dze healing tinongona matira visa. Kana uchida kupora especially une chronic illness zvana BP, arthritis, ana sugar nezvimwe zvimwe zvinhu zvinongoonetsa netsawo zvinoda constant medication yazvo. Tingoka tina matirisita akungona matira visa. Tinongobvunza kuti haune here hame pedyo yatinogona kunamatira. Tikaona kuti your faith yako ishoma, tinongotsvaka hame pedyo yatinamatira kuti iwane visa. Idi ende ku diaspora. Nekuti zvatakazoona ndezvekuti pane yavanoti yavari kuti diaspora meds. Handiti diaspora meds iri kubatsira kuti hama dzese dziri mhiri kwemakungwa kungave ku South Africa, UK, Australia, Iceland, wherever kunongonzi mhiri kwegungwa. Wakangoona kuti iri gungwa obva enda mhiri kwaro. Vanhu vese vari ikoko tiri kuti vanokwanisa kuwana medical insurance, medical cover yehama dzavo dziri kuno. Vanongovisita chi website. Chinhu chikuru chikunyanya kukurudzira chikunyanyondifadza ndainini ndakazoiswa ipapo mushure mekunge ndaudzwawo navajazi. Ini ndakazoiswa ipapo ndakungotiwo ndikanzwa heart burn yangu ndakuzviendera chi ndakuzviendera kwachiremba. Ndikanzwa kunge zino rine zvaroda kundiita ndakuzviendera kwachiremba. Saka padiaspora meds apo ndepekuti vanongoenda ivanongoita mapayments avo online. Zvinhu zvese vanongoitira smart app, asina nhau yekutumira mari kuno. Munhu achinyepa kuti musana wangu uri kurwadza izvada kubhadhara pamwe chimbadzo chaainacho kuno. And the good thing is hama dzenyu dzinowana quality service. Handi muri kuona manje ndo nyaya hombe yekuti because vanowana access to private care, private doctors, angave madentist, mafamasi nezvimwe zvakadaro. Saka isusu ndo zvataa kungoti ukauya uchichema kuti hosha ndanetsekana ndiri kurwara, isusu tinongoti tsvaga webpage kwatinonamatira visa akwire ndege. The moment yaaku diaspora tita kungochikurudzirai kuti chiendaka pa diasporameds.com paya iwochisa hama dzako wane kutumira mushonga zvisina kupokana kukuru. Ndatenda zvako.